Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. King of Bero Baba Harare vachinyomba Pashinjava Panganai by birth vachiti ivo Baba Harare. Can someone please photoshoot this for a friend of mine? Muite kunge makazara. Thanks kune vachabatsira. Zvakatarwa naBaba Harare. Mushure mekunge Pashinjava akanyora kuti musi wa9 May Zimbabwe National Sports Stadium ikasazara handiparidze futi. Saka National Sports Stadium yatadza kuzara, yakatadza kuzara. Saka ndozva zvakutaurwa nani naBaba vaHarare vachiti sezvo Pangana yakadedzera kuti kana ikasazara handichaparidze, sezvo manje isina kuzara chii chichaitika. Baba Harare vanyora futi vachiti ivo Michael Jackson versus Michael Jackson ndozvataurwa nani naBaba Harare vachifa nekuseka. Zvinova izvo zvaita kuti vazukuru vaMbuya Nanda naivo vadedzere kuti Panganai muprofita wenhema. Saka anga achifunga kuti anoenda kupi, saka Mwari vamuranga because anozviitisa. Mumwe munhu akati kwanga kwakazara netuvanhu tushoma. Mumwe munhu akati it's not a night of wonders, makaresva kunzwa, it's a night of wondering. Mumwe munhu akati night of ngei ndisina kuzadza. Mumwe munhu akati hanzi ndikasazadza ndosiya kuparidza, ndozvakataura Panganai. Saka manje achaita sei because hana kuzadza? Ndo mubvunzo wedu nesuwo seTFA Files. Mumwe munhu akati dai anga ati praise team ndivaWinky D dai kwakazara kwakaita overflow. Mumwe munhu adedza dai akadedza ake vana Winky D dai kwakazara. Mumwe munhu akati National Sports Stadium hatina zera nayo iyo ndozvataurwa nemumwe. Mumwe munhu akati wonders shall never end. Mumwe munhu akati kwakazara vanhu vashoma shoma. Mumwe munhu akati kutorizadza kwacho ndo panotangira mawonders acho, but dai akati ngavauye vanhu vedoro kana kuti akadedza zvake vanhu vezanu, munongoziva mega vakanotorwa nemabhazi, dai zvakatobetsera, akanyadzisa. Mumwe munhu akati maybe Pashinjava aiti anozadza pamweya noti panyama. Mumwe munhu akati I was waiting for this, aifunga kuti angazadze stadium here, zvinoda gafa haana zera nazvo izvi. Mumwe munhu akati Mwari vanyadzisa Satani, vari kuti Panganai ndio Satani. Mumwe munhu akati Tuku akarizadza afa iro, but masoja aramba kuti twaba munhasi. Mumwe munhu akati zvagwavha here vamugona. So handizivi tinoti kudii because akatadza Pashinjava Panganai by birth kuzadza National Sports Stadium. Aifamba achitenderera achikandira vanhu mhara achiita kunga kangwara. Please comment down below mutiudze kuti tinoti kudii. Thank you so much.